Kumenyas. Wakumana, vidwe wema. Kumenyas kuchiti. Wakumana, namo yangu nini? Oya futi nezuro patita orange kananga zvishisha ngatichisiyana nazvo zvokubva wauya naye shisha ndiye shisha mumba. Ndiye shisha mumba shuwa. Andihamba ngebha. Vedwe. Mina kodwa ngipromise angisahambe ebha kodwa phela ishisha ngilethela endlini. Usaka watiwa uchendi kubha beta nditenge shisha. Wakakwana leo Menyas. Akukho ngcono appreciate angisahambe ebha. Mina I'm used to impilo ebha and le shisha. So ngiyayekela njani ishisha just in one day. Ndizama ukugadzira life yako Menyas kuti iwo ndochikutorowo ndokuisa pamba. Umana ndozonyonya kuti you cannot take unonzi chibwe imbizi kuisa pamba. Menyas wakaita sei? Auchinje wakaita sei? Watenga chipembe kuti utenge couch kana sofa mumba unotenga shisha ya $50. Sizatenga phela. Vedwe nini namo yangu ni aiwa. Menyas zatichaita wona ndamunokudzorera wena mumba. Kodwa sikhulumisane sanya. Chimomina unoda kurizina chi? Unoda kurizina chi papa? Akubaba fuma mari. Siyaji. Vedwe ndikunochipwanyira pasi stupid man. Ndirikuzama kuti ndigadzire life yako watenga shisha yacho waya naye pamba. Damn it man.